alive. Get to see. Can I buy the more smoke? Maskati akanaka padiaries. Hedzinoi update nhau dzichipiwa naSIS MELLY padiaries dzezvakaitika mumazuva achangopfuura kusvika muzuva ranhasi patiri apa. Sezvamuri kuziva kuti inguva ino yemavhotsi vanhu vari kuenda kunovhota. Ndakashamiswa nokuona mbuya maposa vane muromo uri pasaidhi vakaruma muromo munguva yehondo mushure mekunge vaita makuhwa vachitengesa vanhu vakanga vachirwa hondo panguva iyoyo. Ndakashamiswa kuvaona vari kurali yeZANU-PF vachitaura zvavakanga vachitaura apa vakanga vasiyiwa nebhasi vachishava mari kudzokera kwavanga vabva kugweru. Tiri kupfuurira nekuindirira mberi. Marali ese akaitwa aiwa aitaridza kuti ane kubudirira asi kwaakaita, asi takanga tichiona sokuti kune rimwe saidhi vanhu vakanga vasiri kufara, asi kune rimwe saidhi vanhu vakanga vari kufara vaitaridza kuti vainda pasina kumanikidzwa vakasununguka. Tasvika panguva yekuti kwakuda kuti kuchindwa kunovhota. Musi wekutimuka kuseni takaona kwakazara maposta akanga aonekwa akapostwa pese pese akanga achinzanzi vanhu vasaenda kunovhotera pati yavari kuda nokuti maelection akanga achitwa rigging saka vainzi vasaenda. Asi mutsvagudzo dzakazoitwa zvakaonekwa kuti kwanga kuri kunyepa, akanga ari manyepa akanga aitwa nerimwe bato. Kwakuti kuchindwa kunovhota paya kwakaonekwa kuti munzvimbo dzakasiyana siyana kwakanga kuchindwa kunovhotwa kwakanga kune zvitafura zvakanga zvakaiswa zvakanga zvakagara vanhu veZANU-PF vachinyoresa mazita evanhu zvisiri pamutemo nokubvunza zvitupa zvakanga zvisingabvumiki, izvo zvinove zvisingatotendegwi zvachose kana mavhotsi achiitwa. Munzvimbo yemasvingo kunoonekwa zvakare chimwe chimwana chisikana chichidiki chinenge chakanga chapiwa $20 chakagara zvakare chichitadza kuzopindura mubvunzo mushure mekunge chabvunzwa kuti wagariswa nani zvakare wanzi nani unyore mazita avanhu pano. Chinondandamira chichikankama chichitadza kuti chidavirire zvichakanga chichibvunzwa zvichionekwa kuti pane zvakanga zvichida kuitika ipapa zvakanga zvisiri pamutemo. Kune dzimwe nzvimbo vamwe varume vanobvunzwa kuti matumwa nani kuti mumire panapa muchibvunza vanhu zvitupwa. Vanopindura varume vakuru, madzara makuru ane matumbu akanga akasunga tai, vachitaura kuti vakanga vatumwa neZeki kuti vagare panzvimbo idzodzo. Zvino zvisina kufadza ruzhinji rweZimbabwe, zvino zvakaita kuti ruzhinji rweZimbabwe kuwanikwe kuchijamuka. Vanhu vachimukira kuenda kunovhota kunowanikwa kuti kune dzimwe nzvimbo kwakanga kusina maingi ekuvhotesa, kwanga kusina zvakare maballot papers ekuti vanhu vavhote. Zvinove zvakarwadza ruzhinji rwevana veZimbabwe nokuti vanga vamukira rungwanani runyanhira chaiko chaiko kuti vaende kunobata nzvimbo, vakaswera varipo pachinzi hapana zvokuti vavhotese. Zvinove zvinokatyanidza mhuri yeZimbabwe nokuti veZeki vakanga vataura mavhiki akanga apfuura kuti zvinhu zvose zvava redi. So vana veZimbabwe vanobvunzana vachiti zvamakanga mati zvava redi, ko zvino maiti zviri redi paiko kana kuchinzi kunoshayikwa bepa neballot box zvinoprintwa munyika yedu hazvibvi kunze asi zvinoprintwa. Uyu mubvunzo kwanga uchibvunzana vana veZimbabwe. Asi zvisinei vanhu
vana veZimbabwe vanhu vazhinji vakarataura kuti isi hatisi kuzobva pano, ticharamba tiri panapa ende hatisi kudzokera kudzimba kusvikira mavhotsi aitwa, zvichireva kuti ruzhinji rwevanhu rwakavata ruri papolling station havana kudzokera kumba vachida kuona kuti chichaitika, zvakare vachimirira kuti chero zvikanzi kunovhotwa nguvai tichange tiripo tichivhota. Mushure mekunge vanhu vakamirira kuti vavhote idzo nguva dzainzi mapepa ekuvhotesa hapana, kunoonekwa mabhazi eZupco akatakura vanhu vakawanda achibva kunzvimbo dzakasiyana-siyana, ainzi i6 in numbers, achinzi ari kuinda kunodhirivhara vanhu vakasiyana-siyana. Zvinova zvaita kuti vana veZimbabwe vagumbuke, ruzhinji kweZimbabwe ruchibvunza kuti mabhazi ari kubvepi uye ananani uye ari kuindepi usiku huno. Mukuburuka kunga kuchiita vanhu mukati memabhazi munoonekwa kuti manga muchiburuka youth yoga yoga, ende pamabhazi mifananidzo inove yatakanda papeji paSIS MELLY diaries panoonekwa kuti vana ava vachiburuka mubhazi vaivhara mafesa avo vose vasingadi kuonekwa kuti ndivanani chaivo chavanga vachiburuka mubhazi. Muinformation yapiwa nezvimwe tsvakidzo dzanga dzichiitwa zvinozoonekwa kuti aiwa vana ava vanga vakapiwa ma$10 nama$20 vachinzi vatorwa munzvimbo dziri mudhuze kwavakanga vatombovhota masikati kuti vainde munzvimbo dzimwe dzavangasikamwi vainde kunovhota. Panguva iyoyo panoonekwa pachibudikira vatendai biti vachikomburena nekugunun'una vachibvunza vanhu vakanga varipo vana ava kuti kwamunoti munogara imi tipewo maadhiresi ekwamunogara, asi mukubvunzwa kwaita vana ava kunoonekwa kuti kwashayiwa kana 1 atadza kupindura munzvimbo yavanga vachivhotera kuti vanogara papi. So nekuda kwaizvozvo vanhu vose vangosara vakachamadzwa nechiitiko ichi, zvabva zvakangotaridza pachena kuti kune zvinhu zviri kuitika zvisiri pachena. So nekudaro vatendai biti havana kufara, vabva vatotaura zvavataura ipapo kuti zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, ende nevana veZimbabwe vabva vangozvionera kuti zvinhu izvi hazvisi kufamba zvakanaka. Panguva iyoyo pane zviri kuitika zvisiri kuda kuti zvionekwe neruzhinji. Right. Vamwe vachizokwanisa kubudirira kuvhota, aiwa vakavhota zvakanaka, zvinove zvakafadzawo rumwe ruzhinji kweZimbabwe, I'm sure zvinove zvisina kufadzawo futi rumwe ruzhinji rweZimbabwe. Pachipedza kuvhotwa kudaro, kune vakanga vachitoti pachipedzwa kuvhotwa vamwe vaitoverenga mavhotsi nguva iyoyo. Zvisinei, tave kupinda panhau dzekuanaunsa vakanga vavhoterwa vahwina vamunoziva vane mazita ari pamusoro nomukurumbira kuti muzive zvazviri. Kuna madzimai agunun'una zvisingaiti kunzvimbo yemabvuku mushure mokunge vanonzi Scott Sapukanya avo vakamboonekwa mazuva apfuura vachitenderera zvisingaiti pamaYouTube nepafacebook nenyaya dzegoridhe, vachida goridhe vachinanara kunze kwenyika mushure mekunge vadliwa vaputsiswa zvisingaiti, kudliwa zvokudliwa zviya kunzvimbo yemabvuku netafara. Vanonzi vaScope Sapukanya vakamheke mazuva apfuura vaunza mutambi wetsiva kunyika yeZimbabwe. Hatizivi kuti vaiunza mutambi wetsiva kunyika yeZimbabwe kusina mishonga, nokuti vatambi ava vetsiva vanobva kune dzimwe nyika vanobhadzagwa mari dzakasviba. Izvi ndofunga zvina kufadza vana vemabvuku netafara, asi havana kugona panguva iyoyo, vakangoti nechemumwoyo tichakubatai panguva yemavhotsi. Zvinova zvaita kuti nhasi vazobatwa. Vabatwa kudaro apa ndinosekerera nokuti ndaona vana vemabvuku netafara vachidanisa zvikuru mushure mekunge vakurumura vaScott vanga vasina kuzvitarisira izvi vaita kurohwa nechekuseri vaScott Sapukanya. VaScott vakatadza kusafara zvikuru nokugunun'una vachiti ndaikuitirai zvakawanda, ndaikuitirai zvakawanda, ndaikuitirai zvizhinji, ndaikuyambudzai kuinda kunze kwenyika, asi mondidai imi vana vemabvuku netafara. Vatadza kuti vari kurwadziwa zvokuti panguva ino sokunzwa kwandamboita ndanzwa sokuti kwanzi vabvisa akaunti yavo uye vakavata mumachira, vangopinda mumachira nebhutsu dzavo dzekurimisa nebhutsu dzavo dzekuindisa kumakomba kwavano vanoita zvegold, kwavanoifambisa kuenda kugold, vapinda nadzo mumachira havana kukwanisa kudzibvisa. Zvinova zvakonzesa kuti madzimbuya ekunzvimbo dzemabvuku netafara vapopota zvisingaiti nhasi. Vaita maaudio vachitaura vachitaridza kubatikana kwavaita nokuti vana havana kukwanisa
kuvhotera vasikoti ava. Vatretena vana vakataura zvokuti kwakarwiwa hondo, vakataura zvekuti vana havazivi kuti machembere akarwa hondo sei, vana vachashayiwa rugare, vaita sokuti vakesa vana vemabvuku netafara. Madzimbuya angachitaura izvi akangana kuziva kuti vana havadyi tsiva, zvakare vana havadyi hondo. Zvakare tiri muna 2023 harisi nguva negore rekutaura zvinhu zvokurwisana kana zvehondo. Igore rekupuricha kubatana nepisi. Tichidarika kubva panhau idzodzo, paita zvakare kukudubugwa kwavatemba muliswa kunotoni, iyo rinove guta ravanga vakabata kwemakore 5 apfuura. Vatemba muliswa vakanga vachikondesta vakazvimiririra. Vakudubugwa zvisingaiti nemwana wemushakabvu vatsvangirai. Handizivi hangu chikonzero chaita kuti vadliwe chii, asi vakudubugwa zvinotyisa. Chandangofarira hangu kuna vatemba muliswa ndechekuti vabvuma havo dhifiti yavo, vakabuda havo vachitenda, asi muvoisi mavo makamutaridza kuti mune kakubatikana karimo nokukudubugwa kwavaitwa, asi zvisinei vatemba muliswa, tinongoti kwamuri ndo zvinoita mutambo wepolitics. Zvakare maita zvakanaka mataridza kuti muri murume, mabvuma magamuchira zvabuda musarudzo, nokuti zvabuda musarudzo ndo zvinenge zvichidiwa nevanhu, kwete nemi. Kune dzimwe nhau guys dzaitika muzuva ranhasi. Kune mota yabatwa yanga ichinzi ndeye vapfana vezanu yevhu ondavhitsi, yanga yakatakura zvinhu zvakabiwa, ichinzi yanga yarobha mamwe madzimai kwaanga achibva, kwandisinganyatsokuziva kuti varobha nechipapi chaipo chaipo. Asi zvaitika ndezvokuti kune mumwe murume waona mota iyi akave suspicious, zvakonzera kuti murume uyu atevere mota iyi kumasure achidzingirira Honda Fit iyi. Anonzi wadzingirira Honda Fit iyi zvokudzingirira zviya munzvimbo dzavanga vari, asi mota yanga ichifamba nemurume wanga achivadzingirira iyi imota hombe, zvinova zvaita kuti Honda Fit ikonewe kubata control, ichibva yabuda muroad ikarovera mumuti. Yarovera mumuti, varume vaviri vagere mberi kwemota vawanikwa vachikuvara zvakaipisisa, asi kune gindagoria ranga rakagara kumasure risina kunyatsokukuvara zvakanyanyisisa. Vanhu ava vabatwa zvakare. Tapiwa ripoti tichinzi tiudze vanhu kuti kana kune arobiwa aende kumapurisa epambari padhuze, anotraya kuidentifya zvinhu zvake. Sezvamuri kungoziva guys kuti mavhotsi haasati apedza kuverengwa, vanhu vachiri kuenderera mberi nekuverenga mavhotsi. Panguva dzino tiri kungoti haiwa, may the best person win. Hazvirevi kuti kana tiri kumapato nemasarudzo akasiyana, guys, munachazondiregerera ini mutori wenhau, muverengi wenhau, muchiona ndichichinja zvipfeko kudai, ndiri kurepresenta makambani achavhurwa evachange vakapfeka mahelmet nevachange vakapfeka idzo dzechipurisa idzi kana dzechisecurity. Tombapinda zvakare kune dzandapfeka idzi ndedzevafama vachange vachirima kotoni, donje, chibage, chii zvese zvichinga zvikadaro. Saka kune avo vasati vavhota tiri kuti muri kuda zvinhu izvi kuti zviwanikwe zviripo pamunotengesa zvirimwa zvenyu, muwanikwe muchipiwawo mari inogutsikana inoenderana nebasa ramunenge makaita pamakanga muchirima. Munodawo kuti GMB ikutengerei nemari kwayo, saka musazokanganisa nekubhaiza pakuvhota. Marizauti achiri kuenderera mberi zvakare achiri kuverengwa guys panguva ino, asi tinofara kutaura nekuanansa kuti aiwa Mount Pleasant matigonera, fadzai maere wapinda. Tobvapo tutaura zvakare chiti aiwa Bulawayo matigonera zvisingaiti, Bulawayo sofa mukomana wakapinda. Chitungwiza tinoda kupaisa ndo dzeine zvipikiri nokuti matigonera zvisingaiti 25 dzese constituency, mukomana watora. Aiwa ndo parikuda kuti patasvika pazuva ranhasi nenhau dzedu dzemasikati ano, tichazodzoka zvakare mangwana tichikupai update yedzimwe nhau kubva panguva ino kusvikira mangwana kuti chii chiri kuitika uye zvakare zviri kufamba sei. Vanhu veZimbabwe, moramba mine tariro, moramba muchinamata, moramba makamira panzvimbo. Ndichingoti hedzino nhau dzaverengwa neni Sisimeri Diaries ndiri panzvimbo pano pandiri. Moswera zvakanaka naika kusvika tabatana zvakare panhau dzinotevera.
muswera mushi.